kerera. Katirarame mutsene tirurame tichke mwari katirarame katirarame mutsene mutsene tirurame tirurame tichke mwari katirarame katirarame mutsene No musumira ne moyo inorevesa vari paso kwadi gatirarame gatirarame utsene utsene tirurame tirurame tishema gatirarame gatirarame utsene wa kwasai vadikane hama pango ya mangwana ni ano iri nguva yatinosangana tichimirana shoko ra Mwari kwaziwai muri ya Zimbabwe kwaziwai vatendi kwese kwese kwa muri kumativi mana enyika ndini wenyu Bishop AD Madawo mtungamiri wekereke Apostolic Faith Mission in Zimbabwe ndinoya kwa muri nezitarashe. Ndinoya kwa muri nenyasha dzashe. Ndinoya kwa muri neshoko rinobva kuna Mwari. Regai mangwanani ano tinyengetere. Satapinda pa shoko redu ramangwanani. Baba vedu na Mwari wedu mustara Jesu. Komborerai vateri ve shoko renyu. Muropa fadze umwe no umwe uchanzwa shoko iri. Mubate moyo mngeyane ndangariro no upenyu. Musunungure vakasungwa munyaradze vanochema. Mupetaro kune vasina taro nesimba kune vasina simba. Venekerai chiedza chenyu chokunamata nechiedza chaupenyu kuna vatereri baba. Rangarai vari mukumanikidzwa, rangarai vari mumajere nevari muzvipatara. Vakarara nemudzimba dzavo vachirwadziwa. Vaitirei zvakanaka shoko renyu ribudirire baba riendeke pane zvamunorituma zvodzai miromo yangu. Nditaure nekusatya, nditaure pfungwa yenyu muzita Jesu Kristu. Amen. Tichaverenga rugwaro rwedu kuna madzimambo okutanga chapter 21 from verse 1 kusvika pa verse number 3 zvino shure kwa izvozvo Naboth muJezreeli wakanga anomunda wemizambiringa waiva pa Jezreeli pedyo nemba youshaya Ahab mambo weSamaria zvino Ahab akataura Naboth akati ndipe munda wako wemizambiringa ndiuite munda wemirivo nokuti uri pedyo neimba yangu ini ndigokupa mumwe munda wemizambiringa unokunda uyu zvimwe kana uchida ndingakupa mari yakaringana mutengo wayo ipapo Naboth akati kuna Ahab Jehovha ngandidzivise ndirege kukupai nhaka yamadzibaba angu. Zirevo 23:23. Tenga zvokwadi urege kuzoitengesazve uye uchenjeri nedzidzo nenjere. Mangwanani ano ndinoda kutaura pamusoro wenyaya unoti nhaka yamadzibaba ngaichengetedzwe. Nhaka yamadzibaba ngaichengetedzwe. Pano taverenga nyaya yemurume unonzi Naboth wakanga aine munda womuzambiringa wake
Waive pedyo ne imba ya mambo Ahab. Shokora mngari rinoti iro Ahabu unotara munda uyu wanabothi unouchiva kwenguwe akareba achiona nabothi pamunda pake mukati make muri kusimuka godo rokuchiva munda wanabothi iye samambo waive ne minda yakawanda iye samambo waive ne minda kwese kwese asi wabatwa noruchiva rokuchiva munda wanabothi. Unoenda kuna Nabothi unoti iye Nabothi ndipe munda wako uyu wa muzambiringa ndiko kupa umwe munda ndiuite munda wema vegetable ndiuite munda wemiribo kana kuti ndokupa umwe munda uri nani kudarika uyu kana usingadi munda ndokupa mari. Nabothi unopindura mambo achiti Jehova ngandi dzivise kukupai Nhaka yemadzibaba angu. Jehova ngandirambidze kukupai Nhaka yemadzibaba angu. Ndiri kuda kutaura pamusoro wenyaya unoti Nhaka yemadzibaba ngaichengetedzwe. Tazoverenga kuna zvirevo chapter 23 verse 23 paunonzwa Solomon achirayira vanhu vake unoti tenga zvokwadi urege kuitengesa. Bata uchengetedze zvokwadi iyoyo udege kuirasa. Regai nditaure nichiti minda yemizambiringa kunyika yavaJudha yakanga iri Nhaka yaipiwa namadzibaba kuvana vavo. Minda yemizambiringa yaive Nhaka yaipfuura kubva kune chimwe chizukuru ichienda kune chimwe chizukuru. Minda yemizambiringa yakanga ichimirira fuma ane munda womuzambiringa une fuma ane munda womuzambiringa uri nani munda womuzambiringa waimirira status kuremekedzwa ne level yomunhu. Bible shokora mwari noraza kuti vanhu vaIsraeri vaipa Nhaka kuvana vavo yeminda iyi yemizambiringa kana achifa unopa kumwana mwana achipa kumwana achiendesa kumwana. Iro Bible rova rataura kuti wakarurama unosiira vana vake Nhaka uye nevana nevana vake vevana vake unovasiira fuma. Minda yemizambiringa ndopaive nemararamiro avo noupenyu hwavo nekuti vaitikana vokohwa magrepisi kana kukohwa zvibereko zvomunda womuzambiringa vaiendesa pachisvinuro vonosvina magrepisi aya pakaproducer waini votengesa. Kana vatengesa vochengetedza mhuri dzavo kana vatengeta vorarama nekuda kweminda iyo yemizambiringa. Minda yemizambiringa yakanga isingatengeserwi munhu especially mutorwa asina ukama nemhuri iyoyo. Munda womuzambiringa waive munda wemhuri. Munda womuzambiringa waive munda wedzinza waive munda urudzi yaive Nhaka isingatengesewi. Munda womuzambiringa yaive Nhaka isinga exchangewi nechimwe chinhu. Munda womuzambiringa waifanwa kuchengetedzwa. Munda womuzambiringa waifanwa kurwirwa uchichengetedzwa kunyange uchireva kurwa upenyu hwako uchienda panjodzi nekuda kwawo. Regai ndibve ndaenda kunoro hondo yenyika yedu. Kune hondo yakarwiwa munyika ino nehondo dzakarwiwa kunyika dzese dzavatema muAfrica. Dzaive hondo dzenhaka yamadzibaba inonzi minda. Dzaive hondo dzenhaka yamadzibaba yainzi ivhu. Muvhu ndomaive nenhaka, muvhu ndomaive nefuma nanhasi. Muvhu mune Nhaka, muvhu mune fuma. Hondo dzakarwiwa muno muZimbabwe nemuAfrica adzina kurwiwa nenyaya yekuti kune akavengwa. Adzina kurwiwa nenyaya yekuti pane chimwe chinhu chakanga chaitika. Dzakarwiwa nokuda kwokuti Nhaka yamadzibaba yakanga yatorwa. Kune vakauya vakaita sekunge vakabva kwavakabva vakatakura Nhaka iyi. Vakaita sekunge vakabva kwavakabva vakatakura ivhu iri. Zvino hondo payakarohwa yairoverwa nyaya yekuti vana vavanhu vadzorerwe ivhu ravo. Vana vavanhu vadzokerwe vadzorerwe fuma yavo. Vana vavanhu vadzorerwe Nhaka yamadzibaba avo. Zvino pano vana baba ndikutaura pamusoro penhaka yokunamata.
tikutaura pamusoro penhaka yekuziva Mwari, tikutaura pamusoro penhaka yatakatengerwa naJesu pamuchinjikwa. Nao munda womuzambiringa waNabhothi wakanga uri pedyo nemba yaigara Ahabhu nepalace yaAhabhu. Pese Nabhothi paanoshanda mumunda make, Nabhothi Ahabhu unodongorora nepawindo achiona Nabhothi. Nabhothi ari mumunda wake achingoramba achichiva munda womuzambiringa usiri wake. Nguva yose Ahabhu paanopfuura achiona Nabhothi ari pamunda womuzambiringa, mwoyo wake wairamba uchiwanda godo, mwoyo wake wairamba uchipiswa nedesire nekuchiva munda waNabhothi. Ahabhu pese paanoona Nabhothi achishanda mumunda wake, mwoyo wake unorwadziwa. Pese paanoona Nabhothi achikohwa magrepisi mumunda wake, iye Ahabhu unorwadziwa, mwoyo wake uchizvimba neshanje negodo. Ndopaanouya kuna Nabhothi. Ahabhu unoti, ndipe munda uyo womuzambiringa ndiuite garden remriwo. Chindipa munda womuzambiringa ndiuite garden romriwo nechikonzero chokuti munda uyu uri pedyo nemba yangu. Kana usingadi, ndichakupa umwe munda uri nani kudarika uyu, kana kuti ndichakupa mari. Regai nditaure ndichiti, Nabhothi paanopindura mambo Ahabhu unoti, Jehovha ngaandidzivise kuti ndikupe nhaka yamadzibaba angu. Jehovha ngaandidzivise kundirashe nhaka yamadzibaba angu. Mukurarama kwatinoita panyika kune vana vasingagoni kuchengetedza nhaka yamadzibaba avo, kune vana vasingagone kuipa vhalu kunhaka yamadzibaba avo, kune vanhu vakapiwa dzimba dzakasiyiwa navabereki vakatengesa, nhasi vave maromba ari kudzungaira. Kune vakasiyirwa minda nemadzibaba avo, minda iyoyo vakatengesa, nhasi havana pekurima. Kune vakapiwa dzimotokari, kune vakapiwa nhaka yefufuma yenhaka yavakaparadza nemhaka yekushayiwa njere. Shoko raMwari rinoti, wana njere urege kudasa njere. Kana uri munhu akakwana fuma yawakasiyirwa navabereki vako inoedwa vhalu mumaoko ako. Fuma yawakasiyirwa navabereki vako inomultiply nokuincreasa maoko ako. Ukaona fuma yawakapiwa ichiparara, mota dzawakasiyirwa dzichiparara, mari yawakasiyirwa ichiparara, haugone kuchengetedza fuma yawakapiwa navabereki. Mombe dzawakasiyirwa uchitengesa, uchimwa hwahwa, uchitengesa, uchiwanza madzimai. Zvizive kuti hauna kukwana purazi rawakasiyirwa, wakaritengesa, uye parinotengeswa rinotengeswa very cheap, nekuti munhu uyu haazivi kukosha kwenhaka yamadzibaba. Vana baba nana mai, dzimwe dzimba dzaunoona nhasi dzinenge dzakakwatuka kwatuka, mawindo haagadzirwi, madoo haagadzirwi, hapana maintenance, nekuda kwevana vasingazivi kukosha kwenhaka yavakapiwa namadzibaba avo, nhaka yavakasiyirwa namadzibaba avo. Regai nditaure mangwanani ano, nditi nyaya yekunamata Mwari inhaka yatakapiwa naMwari pachake, inhaka yatakapiwa naJesu Kristu. Nhaka iyoyo ngaichengetedzwe. Handisi kutaura pamusoro penhaka yenyika ino inopfuura, anotaura pamusoro penhaka ino yenyika ino inoparara. Nhaka yenyika ino inopera, hongu nhaka iyo ngaichengetedzwe. Asi pane nhaka inodarika yose, nhaka yepano pasi inonzi nhaka yekuziva Mwari. Vese vanomuziva Mwari nevanomunamata, nhaka iyoyo inodarika. Nhaka yenyika ino, nyaya yekuziva Jesu, kunamata Mwari, ruponeso rwatakawana kuburikidza naJesu wakatifira, inhaka vana baba inofanira kuchengetedzwa. Inhaka vanakomana nevanasikana inofanira kuchengetedzwa. Chengetedza chinamato chako, chengetedza chikristu chako, chengetedza kuziva kwaunoita Mwari, nekuti inhaka inodarika. Nhaka dzenyika ino, kunyange ukafa Jesu wakatifira akatipa upenyu usingaperi. Shoko raMwari roti kunyange vanotenda kwandiri vafa vachararamazve. Tine nhaka youpenyu usingaperi
vaya vanoziva Mwari, tine nhaka yoruponeso, vaya vanonamata, nhaka yekunyengetera, ngaichengetedzwe, nhaka yekushumira Mwari, ngaichengetedzwe, tene rwiyo rwatinoimba, mukereke inoti iyo, vazhinji vanayo nhaka, yavanozvifadza nayo, vazhinji vanayo nhaka, yavanozvipembedza nayo, asi kana ndawana Jesu, ndakwana nezvinhu zvose, iye Jesu ndiyo nhaka yangu, vana baba nana mai, munda womuzambiringa wanabhothi, waive pedyo nemba yaAhabhu, Ahabhu unomirira Satani, rega ndikutaure mangwanani ano, upenyu hwako huri pedyo naSatani, chiKristu chiri pedyo naSatani, vaya vanomunamata Mwari, ndivo vaanoteverera, vaya vanoshumira Mwari, ndivo vaanorwa navo, vaya vaanoteverera, vaya vanonamata, ndivo vaanoedza, paanokuona uchinamata Mwari, mwoyo wake unorwadziwa, paanokuona uchienda kuchechi, mwoyo wa Satani unorwadziwa, paanokuona ushandira Mwari, Satani unogwavhurwa mwoyo, paanokuona uchinyengetera, paanokuona uchiverenga Bhaibheri, paanokuona wakatsanya, paanokuona uchibvisa mari, uchipa kubasa raMwari, Satani namadhimoni ake unorwadziwa, ndopaanouya kwauri. Ati ndipe munda wako womuzambiringa, ndi ushandure, uve garden remiriwo, vana baba nana mai. John chapter 10 number 10, inoti mbavha inouya kuzoba, kuuraya nokuparadza. Satani hasi anoba chete, nekuuraya nokuparadza. Satani unoita devalue, chinonzi chinamato chomunhu, neunhu womunhu, neupenyu womunhu. Uno kurijusa value, okuita chinhu chisina maturo. Satani pano bata bata mereji yako, uno erijusa value. Pano bata unu wako, uno kubvisa chiremerera, uno kubvisa kuremekedzwa, uno kubvisa unu. Eno ipano ti, lokushandura munda womuzambiringa, uve mriwo, garden remriwo, garden remriwo harina value, parino kompeiwa, no munda wemizambiringa. Satani uno rijusa value, ye chinamator, value, ye ushumi value, ye character yavanhu, value, ye upenyu wavanhu, anoda kushandura nhaka yako, achiita chinhu chisina maturo. Proverbs 22, verse 28, inoti usabvisa hoko yakatemwa namadzibaba, kune madzibaba akashumira evangeri, vakati tangira, vakadzisa kunamata, kune hoko dzechinamato, dzavakatema, hoko dzoutsvene, dzavakati dzidzisa, hoko dzokururama, dzavakati dzidzisa, kutya Mwari, kwavakati dzidzisa, kunzvenga zvakaipa, zvavakati dzidzisa, zvino Satani paanouya, iti rege, maJehovha ngaandidzivise, kurasa nhaka, yandakapiwa namadzibaba angu, Jehovha ngaandidzivise, kuti ndikupe iwe, nhaka, yamadzibaba angu, protecta chinamato chako, rwira chinamato chako, rwira unhu wako, rwira utsvene, rwira kururama, rwira basa raMwari, Proverbs 23, verse 23, yati iyo, tenga zvokwadi, usatengesa nayo, tenga zvokwadi, urege kuitengesa, chengetedza nhaka yekunamata mwana waMwari, chengetedza nhaka yokuziva Mwari, pane zvose zvaunochengeta, chengeta chinamato chako, chengeta chiKristu, kunyange nyika ikashanduka, shamwari dzikakuseka, miedzo ikauya, vanovenga vakavenga, vanotaura vakataura, ramba wakabatirira pana Jesu Kristu weNazareta, ramba wakabatirira pazvokwadi yawakatenda, ramba wakabatirira pana Jesu wakakufira, une ropa rakadeuka kuti iwe wane nhaka yeupenyu usingaperi. Mwari wekudenga akusimbise, Mwari wekudenga akuzadze noMweya Mutsvene, Mwari wekudenga akuzadze nesimba. Usarasa zvokwadi inonzi Jesu Kristu. Unoti ndine nzira nezvokwadi noupenyu, hapana unouya kuna Baba asingauine kwandiri. Jesu ndiye zvokwadi yaunofanira kubatisa, Jesu ndiye nhaka yaunofanira kuchengetedza. Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akutirei zvakanaka. Rega ndinamate, ndinokutendai Mwari nenguva yamandipa, neshoko ramandipa randataura kuvanhu venyu. Ndinokumbira nyasha dziburuke pamusoro pomwe nomwe arinzwa, abatisise shoko raMwari, abatisise chinamato chaakawana, abatisise kuziva Jesu kwaanoita, achengetedze ruponeso rwake. Ropafadzai vatereri, ropafadzai vatungamiri vemakereke, ropafadzai vatungamiri venyika, ropafadzai vabereki navana, natsai nyika yokwedu muibvise kusarurama nerima, nyika yedu ifambe muzvokwadi yokuziva Mwari, yokuziva Jesu. Komborai vatungamiri venyika yedu, muitire zvakanaka, nyika yedu ive norugare norunyararo, ive nomufaro, ive nekubudira nokufuma kunobva pakuziva Mwari. Ndakumbira nokutenda mutara Jesu Kristu, kudzwai Mwari nokusingaperi.
Amen.